Kuwaye kuna mata, moyo unanawa, tohu ya kuna Jesu bonesi wedu, nekutenda tohu ya uchishago chedu, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, nguwaye kuna mata, tenzi oswedera, anetiti kunza wana wajijema, jesetino jisa, amakomba ake, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, nguwaye kuna mata, apo anoyeza, zoisa kuna jensi anobazira, nemoyo wekuzira, ovisa shinetso, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, panguwaye mna mato, tino fusembira, shikomborero jesetino ziwana, mukusimbira iye, hakunara muto, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo. Uzimbu unoyera, uratitungamira, uripesto makristu, wateweri wa Jesu, waleti wanovara, zimu unoda ita
masiku nozotsara kuyenda kokudenga kufunga emazita kuti isu tanyorwa watiwa fambi uya nditewe rekumusha. Makadi vana vaMwari, toda kutenda Mwari vorugare vatisonganisa mukati mezuva ranhasi. Toda kuramba tichitenda nyasha dzaMwari kuti as Christians tine chinangwa chimwe chete chatinacho, chinova chinangwa chokuponeswa kwedu. Dai Mwari vatiitira nyasha kunzvimbo dzose dzatiri, vari mukati menyika dzakasiyana siyana. Mwari worugare vakuitirei nyasha, varambe vakakuchengetai pamazuva oupenyu. Toda kutenda Mwari nemikana iyoyi yatinowana yokuparidzwa kwevhangeri, chinangwa chiri kuti mukristu wose aponeseke. Ndoda kuti titaure pamusoro penyaya yatichataura mukati mezuva ranhasi, nokuti tawanigwa nyasha naMwari pakati pevapenyu. Asi ndisati ndainda kunyaya yose, ndoda kutaura pamusoro pe-theme verse, inova vhesi inofanira kufamba nemukristu wose, yatinowana kuna Revelations chapter 14. Hapana zvataita kana tikasatangira ipapo, nokuti ndo pane hondo yose, ndo pane kou yose yomukristu wose pasi pezuva. Revelation chapter 14 pavhesi ya6 inoti iyo, zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga, akabata ivhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika. Zvikanzwa akati nenzwi guru, ishai Mwari mumurumbidze, nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Zvikai zvino ndakaona umwe mutumwa achidanidzira achiti iye, rawa rawa Bhabhironi, guta guru rakamwisa waini yokutsamwa kwoupombwe bwaro ndudzi dzose. Panotevera ichida pamutumwa wechitatu kana tawana nguva tinoverenga. Ndinoda panyaya yokuhla Mwari, regai ndikuudzei vadikani, nguva yokuhla vanhu yakapfuura. Regai ndikuudzei shamwari dzangu, nguva yokuhla vavhangeri yakapfuura. Regai ndikuudzei makristu, nguva yokuhla vatungamiriri vedzisvondo yakapfuura. Nguva yatavaike zvino, fear God and give him glory, nokuti ndizvo zvakafanira vanhu vose. Nyaya yatichafamba nayo pamaminitsi anotevera ino musoro unotiwo, kana vanhu vakaramba Jehovha vachazvisimukira. Kana ini newe tikaramba kubatira Mwari, ivo voga vachazvisimukira. Israeri yaiva a peculiar generation mukati menhoroondo yechikristu yose. Yakati yamboita budzenga, Mwari vakazvisimukira vari vamwe chete. Mwari haarespekti vanhu nema-authorities, but unorespekta munhu unoziva Mwari. Dai Mwari vatiwanira nyasha. Regai timanye patsamba yedu kuna 1 Samuel chapter 4. Musoro uripo unoti, vaFiristia vanokunda vaIsraeri, kufa kwaEli nevanakomana vake. VaFiristia ndiani? Yakanga iri rudzi rwechihedheni. Ko Israeri ndiani? Rudzi rwevanhu vaMwari. Dai ndakanga ndirini ndainyora bhaibheri nekufema kwangu kwenyama, iyi chapter ndaidzura mukati meshoko raMwari, ndanga ndisingaisipo, nokuti paifanira kubuda the Genesis yaIsraeri ichibuda zvakanaka nokukunda. But panapa pana chapter 4 kunonzi vaFiristia vahedheni vanokunda vaIsraeri. Ndo panofira muprista mukuru nevanakomana vake vaviri vaiva vaprista. Ko chii chaita kuti Israeri ikundwe? Ndiri kutaura nomukristu. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Handisi kutaura navanhu vose vose ba.
ndiri kutaura nomukristu, ndiri kutaura nemunhu wose wakasikwa naMwari. Zvikai vaFiristia vanokunda vaIsraeri, regai tinde pavhesi ya1. Zvikai shoko raSamueri rakasvika kuvaIsraeri vose. Zvino vaIsraeri vakaenda kundorwa navaFiristia, vakavaka misasa yavo pedyo neEbhenezeri. VaFiristia vakavaka misasa yavo paAfeki. Mukatarira vanhu ava vari vaviri, they were also prepared to fight. Mukatarira Israeri yakanga yakazvigadzirira kugwa nemaPhilistines, ende mukatarira side remaPhilistines, they were also ready to fight with the Israelites. Saka panapa tiri kutaura pamusoro pevanhu vaviri vakagadzirira kurwa. Regai ndikuudzei maKristu, kana iwe usiri prepared for a fight naSatan, ziva kuti hausati wapinda panyaya, nokuti Satan is prepared to fight with you. Saka tiri kurarama panguva apo Satan achiziva nguva. Saka zvinonzi Israeri yakaenda ikandovaka misasa yayo paEbhenezeri. Mukatarira panhoroondo yaIsraeri ichibva Egypt, vanosvika paEbhenezeri, vanovaka shongwe, vanonamata kuna Mwari vachitenda kuti Jehovha watibatsira kusvika pano. Ndo zvakava zvakamirirwa neshongwe yepaEbhenezeri. Saka Israeri inoti yava kuinda kuhondo navaFiristia, vanondosvika paEbhenezeri, vanovaka misasa yavo ipapo, vachiti tine roroondo naMwari, takambokunda tikasvika pano. VaFiristia ndobva vandomira paAfeki, vari ready to fight with the Israelites. Vhesi ya2, vaFiristia vakazvigadzira kurwa navaIsraeri. Zvino vakati vorwa, vaIsraeri vakakundwa navaFiristia, vakauraya pakati pevakanga vakagadzirirwa kurwa navarume vanenge zviuru 4. Zvikanzi vakati vorwa, vaIsraeri were defeated by the Philistines. Israeri ndiani? Israeri ndo vanhu vaMwari. Iye zvino vari ready, Ebhenezeri iripo, Israeri inorobwa masikati machena navaHedheni. Ko chii chakonzera kurobwa kwaIsraeri? Nokuti vanga vakazvigadzirira, they were prepared to fight. Regai ndikuudzei shamwari dzangu, hondo yatinayo pachiKristu haigoni kukundwa chete nenyama. Hondo yatinayo haigoni kukundwa nendangariro dzavanhu. Kana tikashandisa mafungiro nemavonero edu, defeat is certain. Saka kunonzi vaFiristia vanogwa, vanouraya varume vanenge zviuru 4. 4,000 trained soldiers dzekwaIsraeri dzakavata pamberi pemaPhilistines. Regai ndikuudzei vadikani, kana bhaibheri shoko raMwari richiti muvengi wenyu wakatsamwa nokuti unoziva kuti une nguva pfupi, unorevesa. Ndati kana Satani yezvino orovera kuvodza, haatsvagi mhende, unotanga nepamoyo yemasangano. Satani yezvino unotsvaga vazivi veshoko raMwari kuwisa. Satani yezvino unorova pamunofungidzira kuti ndo patati chawana light. Saka unouraya 4,000 trained soldiers dzekwaIsraeri pamberi pevaHedheni. Vhesi ya3 yoti, zvino vanhu vakati vasvika kumisasa, vakuru vaIsraeri vakati, Jehovha wakatirovereiko nhasi pamberi pavaFiristia? Mwari ngaavongwe nemhaka yesuch type of leadership. They tried kuti vatarire, indakatini kone mhaka yei vachiti Jehovha watiroverei, ivo varobwa nevaFiristia. Zvikai vakandogara pasi vakati Jehovha vatirovereiko nhasi pamberi pevaFiristia. Saka chavakaziva ndechekuti hondo yaIsraeri it's impossible kukundwa nemuHedheni. Saka vakundwa, Israeri inoti pane zvaitika pakati pedu naMwari wedu. Jehovha vatiroverei pakati pevaHedheni. Zvikai panapa, endei titore areka yesungano yaJehovha paShiro, iuye pakati pedu, itirwire pamavoko avavengi vedu. Chimwe chinhu, mistake number 1 yanga yaitwa naIsraeri pakuinda kwavo kuhondo, vakafamba with their experience.
vakazvitora vari vanhu vagara mazviri vakati kana iri nyaya yehondo is just an walkover. Isu seIsraeri hatina defeat, hatisarendi. Saka vanokangamwa kufamba neArk of the Covenant, which was the biggest mistake done by the Israelites. Inside the Ark of the Covenant, chii chaivamo, maiva ne the 2 tables of the law. Kurova kuti yaiva gaidha pose pavaifamba. Mukati memirayiro pamusoro peArk of the Covenant paiva nemacherubim. Bhaibheri rotaura richiti mweya waMwari wanga ugere pamusoro upon the cherub. Saka Israel yoenda kuhondo inosiya Ark of the Covenant, vanoita chijairira nechiKristu. Regai ndikuudzei vadikani, kotoinda yezvino, especially pahondo iri pakati paSatani naMwari, magamba mazhinji akaita zvokutamba anopa vata along the way. Saka panapa Satani unoziva who to attack and when to attack. Saka Satani wakazvivona ndobva ziva kuti vakomana vafamba vasina zvinhu zvavaiva nazvo. Saka Israeri yasvika yadhifitiwa navaHedheni, vanodzokera vanorangarira kuti tasiya Ark of the Covenant. Hendei tinotora Ark of the Covenant paShiro, iwe itidini nhai itirwire. Verse 4. Naizvozvo vanhu vakatuma nhume Shiro kundotorapo areka yesungano yaJehovha wehondo, ugere pamusoro pamakerubhi. Vanakomana vaviri vaEli, Hofini naPinehasi vakanga varipo paareka yesungano yaJehovha. Ukaverenga pavhesi ya5 uchidzika, panotauraipo nyaya yekuti vaFiristia vakanga vakateerera zvose zvakazviita kumisasa yavaHebheru. Ndobva vanzwa inzwi rokupururudza. Pakasvika Ark of the Covenant, vaIsraeri vanopururudza vachiziva kuti defeat is certain. Iye zvino tava pakati pokurwirwa naMwari wedu. Saka vaFiristia vakateerera attentively to the sounds yaibuda kumaIsraelites. Ivo vanga vakuconcentrata nekufara nekupembera Ark of the Covenant pakati pavo. Vakaziva kuti panhoroondo yeshoko raMwari hapana pakanga pane this thing chichitungamirira Israel chakabatwa navaprista pakaitwa defeat. I-win-win situation. Saka vaFiristia vanoteerera kusound iri kubuda kuvaHebheru. Vanonzwa kuti areka yaJehovha yasvika pakati pavo. Ini ndaiti nyaya yaifanira kuperera nokuti pavaingowa kuti Ark of the Covenant yasvika pakati pavo, Satani waifanira kutosuduruka, waifanira kutosiya. Ndofunga neimwe nzira, da ini ndichikura ndaifunga kuti kana munhu akangonzi muKristu unonamata, hondo dzose dzoupenyu dzatopera. But ndo patinetanga kuti 1 nemhaka yei, nokuti Satani haana retreat, no surrender, no retreat. Saka unoteerera masounds aibva akati inzwi rinobuda kuvaHebheru rinoti kudiniko. Unoanalyza even the sound iri kubva nokuvaIsraeri. Iye zvino panguva yatiri vadikani, ndoda kuudzai vana vaMwari, Satan is analyzing the type of Christianity, the type of a Christian yauriwe. Uri kuanalyza and achitarira nokurevesa, achicherekedza pokupinda napo. Ndo patinowana maKristu anhasi anoita hunga nyoka hunge hove. Saka Satani pano unoteerera. Zvikanzi nzwi rinoti kudii? Vhesi ya7. VaFiristia vakahla nokuti vakati Mwari wasvika kumisasa. Vakati tine nhamo nokuti chinhu chakadai hachina kumbovapo. Tine nhamo, ndianiko uchatirwira pamavoko avaMwari ava vane simba? Ndivo vaya vaMwari vakadai kurova Ejipita namatambudziko amarudzi mazhinji murenje. Simbai muite savarume, murege kuvara varanda vevaHebheru sezvavakanga vakaita kwamuri. Ini panapa ndaifungidzira kuti vaFiristia ende vakatoreferenza kuti ndivo vaya vakadai kureva vaEjipita namatambudziko akawanda, vaitoziva pane strength yaMwari waIsraeri. Asi pakupedzisira voti simbai muite savarume, tigwe navarume ava tidefeat. Ndati musoro wedu unoti kana vanhu vakaramba, Jehovha vachazvisimukira. Pavhesi ya10, zvino vaFiristia vakagwa, vaIsraeri vakakundwa,
vakatiza mumwe nomumwe mukutende rake. Kukavapo kuurawa kukuru, nokuti vaIsraeri vakafa vanhu vane zviru zvina 30,000 30,000 zvevaifamba namakumbo. Areka yaMwari ikatorwa, vanakomana vaPinehas, vaEri, Hofini naPinehas vakafa. Kana padai patoshata. This is the Ark of the Covenant. Yaifamba nepresence yaMwari pachake. Iye agere mukati pamusoro pemakerubi. Ende munhoroondo yaIsraeri, kana kuti chitarira nyaya dzepriesthood, hapana munhu waitendegwa kuswedera padhuze neArk of the Covenant. Yaibatwa chete nevanhu vakadzingiswa, yaibatwa chete nevanhu veimba yeuprista. But iye zvino panapa vhesi iri kuti Israeri yakatozorobwa wese kudarika pokutanga. Ark of the Covenant iripo, ndobva vatoregwa Ark of the Covenant, ndobva yatogwa ndokuinda kunyika yavaFiristia. Patoita nyaya. Mwari ngavatibetsere vadikani. Mwari ndi Mwari unoda vanhu vose. Mwari ngavatibetsere vamakristu. Mwari akubetsere ishamwari dzangu. Pano kudzikinurai ngaadzikinura veneni, nokuti tose takatewa naSatani. Dai Mwari vatiitira nyasha samakristu. Ark of the Covenant inotogwa navanhu vasina kudzingiswa, inotogwa navahedheni in the presence of our Messiah. Arimo mukati agere pamusoro pamakerubi. Chii chaita kuti Mwari abvume kuti vakomana vasina kudzingiswa vabate Ark of the Covenant? Ukatarira kumaPhilistines, vaiva nechimwari chavo chinonzi Dagoni, chavakanga vachitenda kuti vanoshumira, chichivahwa, chichivaitira zvose. Saka Dagoni wakanga ana vapristi. Saka vakomana, because panapa pari kunzi vaFiristia vakanyatsocherekedza nokuteerera the voice yakanga ichibva kumisasa yavaHebheru, vakaziva kuti Ark of the Covenant yasvika. Saka vaiziva vakomana, nokuti manotsi ose vanawo, vaiziva zvinoitika kana ichi chinhu vanacho. Vaitova nenhoroondo yokuziva kuti chipuka ichi chinofamba naIsraeri hachibatwi nevanhu vasiri mapristi. Saka Dagoni had priests, vakanga vari vaprista vaDhagoni. Saka ini ndinoona kuti vakati ichi chinhu musabata panofiwa, kana mukabata apa musiri vapristi munopera. Saka torai vapristi vaDhagoni vatibatire chinhu chinokuti mutovo wacho chinobatwa navapristi voga. Ndinoona vachinyatsokuita zvakanaka, vachisaluta vachindosvika paArk of the Covenant. Hofini naPinehas vafa, 10,000 soldiers dzadinai 30,000 vatofa vavete. Vakati ichi chinhu hatisi. Pokutanga ndichiverenga, ndaiti vari kuchitorera kundopwanya, yet they had a purpose yavaida kuita nechinhu ichi. Ndobva vatora Ark of the Covenant pachapter 5 yoti areka yaJehovha panyika yavaFiristia. Zvafamba sei? Israeri iri apa, Ark of the Covenant yatogwa. Mukaverenga muchidzira pachapter 4, pakatotiza vanhu vakandotaura kuna Eli. Pakasvika murume akamuudza akati, vana venyu vafa. Eli akati, pakauma. Zvikanzi vanhu vose varobwa. Akati, zvokwadi zvakauma. Zvikanzi asi areka yaJehovha yatogwa. Bhaibheri rinoti paakangoreva areka yaJehovha, Eli ndokudonha negotsi ndokufa. Zvikai muroora waEli wakanga ari pakusurumu, wakangoti achingowa kuti varume vake vafa, uye baba vomurume wake vadini vafa. Zvika Ark of the Covenant yainda, akatanga kugwadziwa, akapona mwana. Zvikaichemberedzai vapo, dzikati usatambudzika, wasvara mwana womukomana, wadzorerwa murume wako. Iye unomuka, unotarira mwana, haana kutaura mashoko akawanda. Unoti mwana uyu unonzi Ikabodi, nokuti kukudzwa kwabviswa paimba yaJehovha. Ndobva anyarara ndokufa. Vakakomboregwa vanhu vachine hanya neArk of the Covenant yaMwari, vachine hanya nebasa raMwari kuti rive panzvimbo. Ndati wakakomboregwa muKristu uchine hanya nokutevera Kristu step by step. Murovora waEli wakafa, atumidza mwana zita rokuti Ikabodi, kukudzwa kwabvisa kuna Israeri, nokuti Ark of the Covenant yainda asi Israeri yasara.
isina ark of the covenant. Mukristu wanhasi tiri muhondo. Regai ndikuudzei vana vaMwari, dai Mwari vatibetsera, tiri muhondo. Tinosara tikapinda chechi, tinosara tikaimba ridzanyi tsuri neinzwi guru, Jesu novuyazve. Ark of the covenant iri kumisasa yavaHebheru. Ndati tinosara tikaimba Abrahama tiyeresa Abrahama pasina Mwari. Ark of the covenant yainda kuvaHedheni. Tinosara tikaimba Jesu ibwe Jesu. As ark of the covenant iri nowhere to be found. Regai ndikuudzei vana vaMwari, chechi haisi nyaya yemidhuri, chechi haisi zvinhu zvatakatarirana, but church is inside, mukati memoyo wemunhu une hasha nokutevera Mwari mumweya nemuzokwadi. Saka vanosara uko maeridha vanotodanidzira zvidzidzo muchidimbu vari ikoko. Ark of the covenant isipo pakati paIsraeri. Havana kana kuzviona, havana kana kuidentify. Regai ndikuudzei vadikani vangu, iye zvino kunamata Mwari hatichamunamati nemhaka yamadzinza, hatichanamati Mwari nemhaka yekuti ndo kwatakajaira, but tinonamata Mwari nokuti inzwi raMwari rati. Saka vanosara, ndinoona vavhangeri vakasara vari koko kwaIsraeri. Ark of the covenant Jehovha ainda by one, ari pakati pevaHedheni. Unofukidza hasha kuti aindiwe naye navaHedheni, unotendera. Ark of the covenant paiti vanhu wangondogunzva Ark of the covenant waifa vekwaIsraeri. Mukatarira, this is the Ark of the covenant yakati mukomana uyu avona kuti Ark of the covenant yowira pamawere usa ichifamba ndobva agwadziwa, and by the pain yokufunga kuti Ark of the covenant mhou dzoporomoka, wakandotsigira Ark of the covenant and he died there. But here Jehovha watendera kuti vaFiristia vavaHedheni, vapristi vevaHedheni vainde naye. Pane chidzidzo chaida kupa kuna Israeri. Dai Mwari vatiitira zvakanaka. Saka inondogara, Mwari akati iyi ndinopedza nyaya dzangu by one. Kana Jehovha vanhu vakaramba, Jehovha uchazvisimukira. Pachapter 5 handichaiverengi, asi pachapter 5 inotaura nyaya zvikanzi Ark of the covenant. Okay, regai ndiverenge pavhesi ya1. Musoro uripo unoti areka yaJehovha panyika yavaFiristia. Pavhesi ya1 inoti, zvino vaFiristia vakatora areka yaMwari vakabva nayo kuEbhenezeri vakaiisa paAshidhodhi. Hamopo waere vana vaMwari, Satani une zvivindi. Pane mapositions akamuvhiwa panyaya yekutenda kwevanhu vaMwari. Vakambotanga vari paEbhenezi, asi Satani wakamuvha zvinhu zvavanhu akandovasiya paAshidhodhi. Saka pana paArk of the covenant yabviwa nayo navaFiristia, vapristi vaDhagoni vachivekaira vakabata Ark of the covenant vachiinda nayo kuAshidhodhi. Vanondosvika paAshidhodhi zvikanzi vabva nayo Ebhenezeri vainda paAshidhodhi. Regai ndikuudzei vadikani, Satani kezvino unorovera kuvodza, haazezi mahwi makuru. Satani unorovera kuvodza, haazezi mazita makuru we. Munogona kutovona benzi ari munhu mukuru unoremekedzwa tikaperekedzana muupenzi. Saka panapa Ark of the covenant yaMwari yabviwa nayo pakamboitwa mhiko naIsraeri naMwari, yaindiwa nayo paAshidhodhi, but God spied. Zvikanzi panapa, regai tinde pavhesi 11. Naizvozvo vakatuma nhume kundounganidza madzishe ose avaFiristia. Vakati, tumai areka yaMwari waIsraeri ibve idzosegwe kunzvimbo yayo, kuti irege kutiuraya isu navanhu vedu, nokuti guta rose rakanga ravhunduswa, rikavhunduswa norufu. Ruoko rwaJehovha rwakavatambudza zvikuru ipapo. Varume vakanga vasina kufa vakanga varobwa namamota. Kuchema kweguta kukagwira kudenga. Mwari vozviitira basa ravo. Regai ndikuudzei vana vaMwari, kana Mwari vachiti ndinogona kumutsa matombo akandinamata, ndinogona kumutsa miti ikandiwoshipa, Mwari haazi muvengi wavanhu, asi une rudo kuti isu tose tiponeswe. Saka unotaura panopo zvikanzi vanogara dare rokudzosera mutovo. Areka yaMwari irimo
yakanyarara mumba matagoni, matare achigagwa namadzishe, mhazha dzavadhara dzichitsva nezuva, vachifunga mutoo wokudzosera chinhu chavakauya nacho. Chandakafarira panyaya iyi, Mwari haana kutenda kuramba ari kuvahedheni. Wakati ndinondovatora ndodzoka navo, ende ivo pachavo ndovachadzoka neni. Achidzokera navo, shasha dziri koko dzakatomira, dziri kutofamba dzichitora mupiro. Murupa weIsraeri hadzisi kana kuzviona kuti Ark of the Covenant hamuna, ende hapana kana wakaita hanya, nokuti zvayainda hapana kana dare rakagagwa naIsraeri. Vavatova mumwe nomumwe pamirimo yake. Regai ndikuudzei vana vaMwari, mumazuva atava akaipa zvakadai, we need to feel the presence of God, tichiteverera zviga zvaMwari nemo nemo. Saka panapa Ark of the Covenant, vamadzishe vahedheni ndovotofunga mudzorerere wavangaita chinhu chavatambudza naMwari wavo Dhagoni. Pachapter 6 musoro uripo unoti areka inodzoswa kuvaIsraeri. Pavhesi yachapter 6 vhesi ya1 zvinonzi, zvino areka yaJehovha yakagara munyika yavaFiristia mwedzi minomwe, 7 months, Israeri isina mweya waMwari. Ndosaka dzimwe hondo dzinomuka mumachechi tisingagoni kudzimisa. Unogona kutoona kuti namufundisi wangaifanira kumisa hondo, naiye unotodzita still up. Unogona kuona kuti even the elders who are supposed to be meek and humble before God vanotova stubborn more than vasingatungamiriri. Saka panapa Mwari unoti Jehovah areka yavo inogara 7 months away from Israel, but Israel has done nothing about the Ark of the Covenant. This is the generation yatiri. Mwari ngavatibetsere. Hazvitsvagi vemaofisi makuru kuti uchemere Ark of the Covenant yaMwari yainda. Hazvitsvagi vezvikurya nezvigaro kuti ucheme Ark of the Covenant yaMwari yainda. Zvinotsvaga dunga munhu iwe nemwoyo wako kuti uti Ark of the Covenant has departed within us. Haisisipo Ark of the Covenant. Ndoda kuudzai vadikani, panguva ino yekufanira kudanidzigwa kukuru, apo zvioniso zvose zvokubuya kwaKristu zvakazadziswa, tamirira kudzoka bedzi pamuponesi wedu unobuya. VaIsraeri tiri bhizi kucheka hura muminda, tisina hanya nebasa raMwari. Dai Mwari vatiitira zvakanaka. And praise God kuti Mwari unodzokera kumapenzi, chero vakanga vasingahwisisi, asi unodzokera kwavari. Ndinoda kamitiro kaMwari. Vanhu vaMwari ndevamwari, chero akava mapenzi pa short time, Mwari unomapa discipline yawo, asi achidzokera ikoko. We have many reasons panyaya dzokunamata, kuti nemhaka yezvokuti nemhaka yezvokuti, but ngatitarire pane zvokwadi yaMwari. Ende chakandifadza panyaya iyi, vakaenda vose namadzimambo, vakandosvika mhou dzikaitwa zvipiriso, and that was that. Ark of the Covenant yaMwari yakadzosegwa paIsraeri. Dai Mwari vatiitira zvakanaka, regai tinamate. Tinoda kukutendai mutsvene waIsraeri, tokutendai panguva yenguva ino. Tinoda kutenda nemhaka yerudo gwenyu, tinoda kutenda namazuva edu akaipa zvakadai atiri kurarama, asi mazvita enyu mutsvene waIsraeri, areka yenyu yadzoserwa. Tidzidzisei kukutendai, tidzidzisei kumira nemi, tidzidzisei mutigadzirire ngoro itsva mumwoyo, kuti Ark of the Covenant tigare tiri pazvidzidzo zvenyu. Mazvita enyu Mwari nemhaka yevutsvene bwenyu, maita enyu Mwari nemhaka yerudo gwenyu, yedzinoisha mari dzangu, yevanoiva namai, yevanoiva nababa, vanozvipa mhiko kuti tichashanda mumunda waMwari semhou dzakakuma dzakananga, dzisingakoni kurudyi kana kuruboshwe. Tirwirei muhondo dzoupenyu, nokuti mwoyo inoda asi nyama inoneta. Mazvita enyu mutsvene waIsraeri panguva ino, nokuti chengetedza pamwe chete. Chivai nesu kubva zvino muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Ritsatsuri evangeri murindi wanyewera, avo vanonzwa masoko vapinduke vapone. Ritsai murindi ritsa pasi pese ridzisa, Mwari ari kutiridza
vasungwi vaponeswe, ridza pamakomo ese, makomo nemikana, nepanyanza ridzanyizve, soko rekuponeswa, ridzanyi murindiridza, pasi pese ridzisa, Mwari ari kutiridza, vasungwi vaponeswe, ridzanyizve pamagwanza, nenzvimbo dzine dima, taura zvakagadzirwa, Baba tidaidza, ridzanyi murindiridza, pasi pese ridzisa, Mwari ari kutiridza, vasungwi vaponeswe, ridza kune vakaneta, vanoda kuponeswa, muponesi wadaidza, mwese munodikanwa, ridzanyi murindiridza, pasi pese ridzisa, Mwari ari kutiridza, vasungwi vaponeswe. Apo basa rapera, ndinoenda kumusha, uko kufa kunopfeka kusafa, ndichamziva muponesi apo achazouya, iye anondigashira kumusha, ndichamziva, apo ndichazomira naye, ndichamziva, nemanzvanzi mumaoko ake, ndichazofara kwazvo kuona usu wake, nekupenya kwemaziso akewo, moyo wangu kumukudza ngerudo roremutsa, anondigadzira musha kumusoro, ndichamziva, apo ndichazomira naye, ndichamziva, nemanzvanzi mumaoko ake, ndinotondera avo vadikani vakafa, kuti nerufu tapatsana navo, apo Jesu ouya navo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu, ndichamziva, apo ndichazomira naye, ndichamziva, nemanzvanzi mumaoko ake, achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazowi neurombo, ndichaimba newese rwiyo rwekufara, asi ndichatanga kuona Jesu, ndichamziva, apo ndichazomira naye,
ndichamziwa, ndichamziwa, nemata zimu maoko ake, ndichamziwa, ndichamziwa, hapo ndichazomira naye, ndichamziwa, nemata zimu maoko ake.